Candy Records. It's Spider-Man, we are bad to the bone. Vai fumando a rapera, na tirumbeta já chikoro. Ian, BTK, Mega B, atisamare form to my one. It's Spider-Man, holy man, big up mbani. Ndakaripeza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakaripeza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, kukusenge kuchka aiwa mudzidzisi. Tiri kukaya kuti ndotaskiri ripi. Madam subject yacho easy. Vakanditarisa vakanzi itya easy. Chakachita atsva pepa ndakafura. Sakingishati pepa reva mashura. Ndakagaya kuti ndere apa 6 paita mistake ndada kuribharura. Ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakavhura pepa nechemukati. Ndakanyemwerereni ndisingakwati. Mubvunzo wekutanga waiva wekuti mambo Jesu vakazvarwa muguta ripi. Takazopinda mubvunzo wechipiri, hanzi John Rhodes akatonga rini. Ndakashaya kuti ndopindura sei mubvunze pakatonga ndakanga ndisipo. Ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, kukusenge kutya aiwa mudzidzisi. Ndiri kugaya kuti ndotaskiri ripi. Madam subject yacho easy. Vakanditarisa vakanzi itya easy. Chakati chaatsva pepa ndakafura. Sakingishati pepa reva mashura. Ndakagaya kuti ndere apa 6 paita mistake ndada kuribharura. Ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man, ndakavhura pepa nechemukati. Ndakanyemwerereni ndisingakwati. Mubvunzo wekutanga waiva wekuti mambo Jesu vakazvarwa muguta ripi. Takazopinda mubvunzo wechipiri, hanzi John Rhodes akatonga rini. Ndakashaya kuti ndopindura sei mubvunze pakatonga ndakanga ndisipo. Ndakaripedza zamanishoni, religious studies yaida mujikoni. Tairiseza zamanishoni, inini. It's Spider-Man,